There is something that you can do. Amen. That's why we're here. Yes, Papa. Are you sure you're here? Yes, Papa. Isaac, anotikuna Esau. Esau, ndirikuona ramangwana rako richiita nani. Asi, ndirikuona uchirarama wakatsamira munondo. Chauchadya chichabva pamunondo. In other words, ari kuti everything that you are going to do, you have to fight for it. Yes, Papa. Why? Because life is not fair. Saka uchese chichauya pamuromo pako uchange wachirwira. Yes. Uchashanda zvine simba. Munenyina wako uyu achange ari pamusoro pako, achange ari mberi kwako. Asi iwa ufane kubatikana. Ucharamba uchishanda nesimba. Ende anobva ati kana ukagona kushanda nesimba, ukagona kurwa. Ndopata zopedzira 39. Anoti kana ukagona kurwa. Ndirikuona uchizokura uchiita dominion. Hello. Amen. Arikuti I can see dominion. Kana wagona kurwa, ndirikuona uchigona kukunda. Ende kana wagona kukunda, uchagona kupwanya joke rake. Iri joke harisi ra Satan. Aiwa ndere munina. Riri pamuzipa pako. Ndondine nasi. Amen. Vazhinji vari pano, blessing yako hainambotorwa newakaipa. Yakatorwa nevamwe vako chaivo, baba munini chaivo vari padhuze. Yes, Papa. Pavakangoona baba vafa vakati ha izinherera togona kuita zvatoda nadzo idzi. Yes. Ndondine nasi. Amen. Ipapa mune muchikodaizwa, hey, kune program iri kuno. Ingoinda bata apa. Mungu unosvikobatiswa, uri kubatiswa chabva kupi? Chinonzi ngati line itese, ngachibve chibatwa kumobata muchingoisa pa next. Chamuri kubata ichi nemunhu wane akatagetwa kubvisirwa blessing. Amen. Ndondine nasi. Yes, Papa. Vamwe ndovanonzi ha, uya kuno uzogara parupasa kuti marriage ibude, uchingonogara ipapa. Vatonokora. Amen. Are you sure here? Yes, Papa. Yambisirwa vano kugadzika pane inonzi chii? Kune vechishona vezazuko vanoti runonzi bonde. Yes. Hello. Amen. Ruyarwa vamwe vanoti rupasa, vamwe vanoti bonde. Hello. Yes, Papa. Saka pavanokwakwanura rupasa rwuya vachibvisa, havachatakura rupasa, vari kutakura bedroom rako. Vari kuda kuti iwe kana wabva pano hauchafe wakanoita bedroom rinomira. Because rupasa urwu kana kuti bonde iri vatakura vaenda naro. Yes, Papa. Saka ndine vakaonda pano dzimba dziri kuramba kumira. Why? Bonde rako rakatakurwa iwe nambuya vakaenda naro. Yes, Papa. Asi unofanira kufaitira bonde rako ridzoke. Yes, Papa. Ndinova ndinaye iri pano. Yes, Papa. Unofanira kufaitira bonde rako riite seiko? Ridzoke. Because pari kuzikana ukarwa, ukakunda, uchashora joke rake pamuzipa pake. Yes. Kunyange tamboti life is not fair, but ukagona kurwa zvakanaka, you are able to come out. Yes. Of every problem. Amen. Chatawira pano ana baba na mai, tauya kuzorwisa kuti tigone kubuda. Amen. Ndine vakawanda vari disadvantaged in life, disadvantaged in marriage, disadvantaged in all sorts of areas. Amen. But tonight you are fighting for your way out. Yes, Papa. That is the reason why I came here today. Amen. I have come to give you an advantage over your adversaries. Yes, Papa. I have come to give you an advantage. Pana ari kuda ira advantage. Yes, Papa. Ari kuti ndanyanya kuramba ndakagarisirwa pasi. Amen. Ndaramba kuramba ndanyanya kuramba ndiri pasi. Yes. I need an advantage over my adversaries. Yes, Papa. Tonight, if you fight hard in prayer, you are coming out. Yes. Ndine vakawanda vanonzwa zvinzi nasi vanobuda nasi. Amen. Vakararama upenyu hwokushunguruzwa, vakararama upenyu hwokutambudzwa, but hanzi naJehovha nhasi vanava vari kubuda by fire, by force. Yes, Papa. Vasingadi, vasingadi, uri kutobuda ipapa. Yes, Papa. Ndinova ndina here nhasi pano. Amen. Are you sure you are here? Yes, Papa. Uri kubuda izvozvi. Takuda kutoronga mezi dzacho dzekubuda. Amen. Ha? Yes. And this number part is going to because it's going to be a little bit more. Yes. Less talking, more action. Now, we are going to do more action. Now, we are going to do more action. Yes. Tawe pa action. Amen. Do you want to? Yes, Papa. Bonde rako rinofana kuita sei? Ha?
Are you sure you're here? Yes, Papa. Ndino andinai pambizo. Amen. Mufaro wako mbizo unofana kudzoka. Yes. Uchiva panapa, there shall be a big change. Amen. Baba osiya kumba vakabata skati. Vanofana kuti uchisvika kunyanga vakadhako vakakutarira zvaona kuti amai ndirikuona machinja. Yeah. Iwo vakabata skati zvoti amai ndirikuona munhu akachinja. Yeah. Your life has to show a big change. Yes, Papa. In the mighty name of Jesus. Amen. Vamwe venyu munofunga kuti eh handizivi anongondisema haisi mhosva yake. Can I help you? Yes. Pane zvinopota zvichiuya pamusoro pako. Saka you are uzvioni because ndo wakazvitakura. You are not here. Yes, Papa. Chawakatakura haugoni kuchiona. Vari kuona ndevari kutoona kuti aika ndozvari. Vanombosama na mai dai mai dai dai mai dai but vanenge vachiona. You know what you do that? I want to write it. Is our house owner's report? No one in us. Yes. Hello? Man. The custom boss got it. What time was on the Dara or go? Quiet, Brahma songs. I could put on a G. And no one in us. Yes, Baba. Queen, oh, my, I got it. Narrow. Hey, am I? Narrow tea. No, Baba, and the Lagasunga Berico. Lagasunga, Managa Basunga, and escape by much it. Are you here, somebody? Yes. No, but I can cross some of them. Oh, na yo. Oh, na. Power. You know what? Unibano. Yes, Papa. Wakati mukawa siura ma wano ne sana ne mi. Yes. Siya ishaka daro. Yeah. Are you here, kwekwe? Yes, Papa. Kwekwe ndine were nasi. Yes. Nirikutenda nasi urukundi bata mushe. Are you sure you're here? Yes, Baba. Huh? Wakati mukada ku controla, eh? The guy is shakadar. Are you sure you're here? Amen. It's time to claim your portion. Yes, Baba. It's time to claim your portion. Yes. Manirandu rakuna macha, marivati basile. Amen. I am praying for the release of your grace. Yes, Papa. What I know, God has created you to make it in this life. Yes. Vanhu vazhinji vari pano ndimi chaivo vanga vakagadzirwa blessing. But kune vakaenda behind the scenes. Vakaenda vakanotora blessing yanga iri yako. Amen. Vamwe venyu ukanzwa achitaura chirungu unoti mai we vanoshanda mu office. Uchibva pano uchipinda munhu unoona ah vakatakura basket so. Tinayo ine ne chirungu chese ichochi. One face yanga iri salad zvayo. But kune akaenda mberi akatora upenyu wako. Amen. Tonight we are going to recover your life. Yes, Papa. We are here to recover your life. Yes. Ndine mamwe ma brother kuti ukamuona chinorwadza upenyu chino one. Kana uchiri mukomana apa wakadai hapana kana problem. Yes. But paunongotora mukadzi zuva rekutanga 2 days, 3 days, 4 days, 5 days. My demands ato siyana ni ongo shirarama nao. Pocket yako ya kututanga kuoneka kuti yaka mirasi. Amen. Ndiyo ndina inasi. Zopa unuona munu wa mayo na chinga chinga blinga blinga. Kungo vapangoro ora chete atanga kudona. Ayo ana kudona nasi anga haka raka dona. But iso anga zulipo anga haka fika kama flash. Amai pa wawu ya waka visa kama flash. Yeah. Ndiyo ndina inasi pana. Yes, Papa. Ayo ndakambozoona kati chikura tiri mayouth tiri muchechi muno tiri chikura tiri mayouth muri boys mainge makaita kunge makafanana. Yes. Hello. Amen. Kunyange uyai shanda kupi uyu achidi kunyange vamwe vaingoregedza vaingoswera variko vachingozouya ku service mainge makafanana because aita akapuwa kabudura nemumwe munhu aigona nguva yakapfeka. Yes, Baba. Amwe aigona kugara vari kana 4 vachichinja na hembe 1 vari 4. Sunday ino ndini ngane nayo Sunday ino mangwana ndiane saka hogoni kuvaona vanenge vari kuma departments akasiyana kukanzi ku security kuri kudiwa dze red vanoya akapfeka red ndinowanira nasi batai munhu Baba zvikanzi kukwaya inouya ine munhu wekwaya musiyoyo. Yes, Baba. Zvikanzi ku security unoona yaka iri ku security. Yeah. Saka inenge yakavharwa neka gajacket aka saka hogoni kuzviona. But the true picture, you know, we are Muzuno Yamai. Yeah. Why could you do that? The embeds, I could do it.
Ndino wandina inazibana. Yes baba. Kuti uchura naya bururu mumba hazvichaite. Vano tuda kundishandisa kuti wachisaimbe dzavanenge dzavaridzi. Dzosera imbe dzavaridzi. Yeah. Are you here somebody? Yes baba. Ndopa muchaona nhasi vauya neiyaya. Mangwana vauya neiyaya. Ona mangwana yachinja kala. Because yakuchiwa chwaka daily na mai. Kuti ukwanise kuenda wakachena. Nyambisirwa yakarohwa every day. Inokurumidza kupera kala. Kana yanga iri green unoona yakutanga kucheneruka so. Ndino wati nayi nasi panapa. Yes baba. Are you sure you're here? Yes. Life is not fair. Yes baba. Saka pesa apa maiona kunge maka kwaya musaona makara musaona makafana na amuna. Wait for the true time. Ndopa uchaona kuti vamwana sister izvozvo vakarova make up kudai vakadai. Rondai muende kumba kwabva. Yes baba. And I'm on ama. Ayoga. Endaka mumba maabva marowa make up mayaroverwa. Yeah. And you know what dinai repana? Yes baba. Ha? Ina dzimwe timu dziri babawa. Vari kungosangana babawa shit. Bururu chimboti wapedza mapedza kunwa doro muende na bururu wako kumba kwake. Yeah. Inda unoona paanorara bururu ye. Yes. Ndikuti bururu nda nasi ndomborara kumba kwako. Anokuzata hii landlord weda haiti. Asi landlord ndiye asinga iti. Yes baba. Ndino wandi na ere pano nasi. Amen. Asi landlord weda haiti. Hadi kuona vanu. Izo shubuda chupe. Itai wa nasi ndikuti orara kuno nasi. Yeah. Ano iwe ndio ungatobuda nasi ndorara kuno. Izo hapana pari kurarwa. Ari kurara pamusoro pe springs akaturikizana. Amutarisa kama kuseni. Unoona akati ndira ma spring pamadama apa. Yes papa. Ndino wati naye repana apa. Yes papa. Ha? Yes. Mwacho unozwa pana apa. Nightmares. Hey, bad dreams. Chi. Hey, ndiri kungorota ndakangofukidzwa neti. Nyambisirwa jira ari kufuga. Yes. Eh, jira rakafuga so areta kunga akaputirwa nemambure so. Yes. Andiri kurota spider. Aisi spider, I jira rauri kurara. Go deep, baba. Life is not fair. Tell your neighbor, life is not fair. Life is not fair. But there is something that we can do. Yes, Papa. Are you sure here? Amen. Are you ready to change your destiny? Yes. Huh? Yes. Ndiye nari kuti mwari ndiri kuziva background yangu. Amen. Inogona kunge isina kuitwa zvakanaka but ndiri kuda kuchinja. Yes. Ramangwana rangu. Amen. Ndiri kuda kurwisa kuti ndibude pa ndipunyuke kubva kune wakaipa. Yes. Wakaipa andisunungure pamusungo wake wakaipa. Yes. Nondi nai nasipano. Amen. Anoni mwari dai vandirangarira onasi. Yes. Ndiroko nanga ndakadisadvantage asi kuti disadvantage so azvire kuti handigoni kusimuka. Yes baba.